Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndakafira pasi pemuti tidzokere kumashure chakaita kuti auye panapa chii muchinditsanangurira anga achirwara ndochakaita kuti auye pano airwara nei amba aimurwara kurasika njira asi akambozvora zvekumashure ekukare uko asi zvanga zvavuteti zvakapera 2 days dzakauya panapa achibva aparara ndakafonirwa first day second day nchizwa kunzi apanapa first day ndo paasumuka kubva kubulawayo achiuya muno muHarare zuva rechipiri racho achibva aunzwa panapa rechitatu chibva ndafonirwa kunzi ari panapa haana kuzoedzewa angauya nanjanzi dzake takadirectawo nemumwe mukadzi wakadirectawo akati ndakambonzwa kunzi kunonzi kucheshumba kunoshandirwa vanhu ndopa takaya naye pano taya naye pano musi wekutanga takanzi tipe $10 timurutsise nekuchaya ndobva tavapa ndobva aitwa munamato ndobva arutsa nekuchaya ndobva anzi mochirara panapa 3 days asi zvamusina magumbeze dzokerai kumba motorechi zvinodziya ipapo tisati asumuka kubva pano takaba kukurukura pakati pane mumwe murume akambenda kuchiweshe achirwara nenjera asi akadzoka pano takazomushandira pano ndopati kuchiweshe kupi ndobva taura kuti kuchikandira ati ndokudhuze nekuva tinobva indobva kwamaodzwa ndikuona kwamaodzwa anzi kwamaodzwa ndati ndisi vana vamasabhuku kwamaodzwa zvanzi kwananzi ekedi maodzwa munomuziva here ndati handi baba wangu ndivatonara babedu vasara mumusha zvanzi nditomufonera izvozvi kuti vana kwari pano nokuti nezuro anga nditonidarerero mumusha menyu panapa tataita kuti tichautsika mumusha menyu kunotonobaywa mombe 2 takati right ndobva wafonera zvanzi chokwadi vana vangu vapei phone number vakapiwa phone number ndobva vafona tati azvishuwa baba tine mwana pana tose asi ndozva zvakanaka tadaro vakabva vati hatinosangana mangwana iko kuma10 isi ndobva tadzokera kumba kutora magumbezi ndobva tarara kumba mangwana achene nguva yendi kuti titore bhaketi ndigeze tite tigadzire tuye kuno mwana akabva tanga kuita serious kutorasika njere zvakanyanya tichi tinosangana baba kunoko ndobva tara kwamukundetesa kumakuda kutonondiurayisa indema ndiregera ndakati zvinose munhu ari kurwara hata sei hateedzerwe takashingirira ndobva tazofonera baba kuti mamiriro zvata kuno kwazvamira zvakanaka zvanzi ndiri kuekoko baba vakauya ndobva tahaya mota ndobva tauya kunoko tauya kunoko baba vakauya vati vaipanda pa ndobva tichiisai munhu pamuti apa ndipo panorapwa vasungirwa pamuti apa asungirwa pamuti apa baba vakati ndakudzokera kumba ndozokuonai mangwana nemukomana mvati ndakudzokera ndaenda kubasawo mangwana mazuva awanda ndobva vadzokera kudaro tati kumabva tapiwa hembe kunoenda kumusoro uko tapiwa hembe kunoenda kuma9:30 munhu akatanga kuti inini vanhu panapa hamunamati ndomanamatira munetaya kana denga hamupindi vanhu panapa hamunamati denga hamupindi indatadza kuzvinzwisisa tiritori pane hunhu apa ndobva kuti asi munhu ari kurwara ndobva ndangozvignora ndobva nzi dzokere kuno rabva tadzokera kwakuma2-3 ndakanzwa hanzvadzi yangu ichichema semombe ndakachazonzonabvera munyina wangu ndakati chii chiri kuitika kuzasi kune nhikini wako zvanzi ndisi kutombozvinzwa chii chiri kuitika sisi ndati kwakumei kudai ndobva tangoti garegare pakashedzerwa nzi mukai musasamo tiimbire madzibaba mavhesi ehondo ndobva tamuka takaya futi takagara takaenda pamunamato pamusoro apo asi yakabatiranwa ndobva agadzikwa kukuma kweko akaita kwekwe ndinga zvina kuita zve20 minutes akabva anyazoya pamunamato anga atonyarara asi anga akabatwa akadai so rwake rwanga uku varume vaviri iye akadai so musoro pasina na movement yaita saka ndikati zvakandinetsa kuti ndiwo murehwa here kuti pane mumwe murwere auya ko zvakuti anga akatota chii chaitika sasi chandakazoziva pane chirima iheti yandakanhonga ndikati iheti ndeyangu saka ndiyekawo ko atota nei asi vamudira makata kuti makata ndobva ndanyarara zvangu asi vakumbisaipo pai vakamubatana futi vakuti gaitodzisa madzibaba ekumuti vakaya vakamubatana asi anga asina movement maoko akumba yanga kuda kuzvoda iyo kuti haana kuzoti achiri mupenyu
takatodza kuzvinzwisisa takadzokera futi kunoraya sanda kurara munin'ina akati tokoenda sisi maramba makagara nditi hapana komana bhudhi vatisenda kada hapana ndakati ndingamuchidzira mwana mbiki takoti tatisana mburara ndipakayama madzimai ndanzwa foni yakaringa kubva kumba nomukomana uyu akati mama marara sei ndati ndarara marara sei zvanzikokuri sei ndati kuri right hanzi kuri right mama ndakati kuri right akabvunza mhika 3 mama shuwa ndakati kuri right ndikanzi tatiko chii manzwei zvanzi wo sekuru right atasekuru right vakatorara ndobva akazofonwa futi foni kubva Bulawayo nemukadzi wake tete murova vanzi china murewa tatiko chii zvanzi murewa wana kufa here ndati muroda hapana saka iye akationa ngiti kumunyebera zvanzi tete musaninyebdaro kundivanza kudaro saka tadaro ndobva ndati rega ndinobvunza kuzasuku ndakadzika ndakasvika apo ndakaona matochi kombi yange yatopfuura pane matombo ane harara bva mukadzi uyo yatokuzasuku ichiputoputswa rume wangu ari kwanga tore matochi ndobva ndachedza mumwe chaitomhanya kukwira ti madzibaba ndikumbira kubvunza kuti hanzvadzi yangu yanga iri pamuti apa yaenda kupi zvanzi bva mai zvanzi ngatobvunza chi kuzasi ukombo ndobva svika ukombo kwezvanzi vari kubvunza kuti hanzvadzi yavo yaenda kupi zvanzi ndaudza kuti yakarara saka ndobva ndanzi endei zvimunorara hanzvadzi yenyu yakarara pasina 10 minutes kuti vandatera futi nemamwe madzimai vanowanga ndipfuka zvisvika ndisikuvaona futi panapa avamfika zvu havasiriwo iva vasiriwo ndobva vatiteera uko zvanzi madzimai mukai murongedze zvinhu zvenyu tati koindawo zvansida unoti tonamata kusoro kuzasi uko tombononamata kokuiko ndikunoenda varwira ndikati serious takati wo ndobva varongedza zvinhu tati handiti tinodzoka here zvanzi aiyona sorongedzai tizvionepa tozviisa kuti pane mapenzi munoona zvinhu pasisinai asi iwo akasoka zvinhu zvoshinisa kupi kumotikari ndobva titere kumotikari uko tatira motikari takatoona funga nguya ndakatovabvunza kuti ko hanzvadzi yangu iri kupika funga ngatomusakara mukombi vato kuzasi uko ndopatakazina kukombi kwekuya ndosvika tati ndobva hanzvadzi yangu yakafukudzwa kugumbezi kuti gumbezi ranga kasvika omo ndikati ko apa chii chaitika hanzvadzi yangu yaitofa kai zvanzi musacheme kana mafoni edzimai musacheme nokuti panapa munhu achiri mupenyu takati hanzvadzi yangu yafai kumbata dese apa pasina munhu ndobva ndatanga kuchema tichienda asi vachingoti nyararai saka mukomana akazitaura kuti ndiri sekuru ava mukuenda kupi tati sasitomboza tikuendeswa kupi ndibva ndazovabvunza tamunzira ti mukutendesa kupi kwanga mauti 4 zvanzi tikuenda kuHarare hospital tanzina boni tiendese munhu kuHarare hospital nababa venyu ava aiwa munin'ina wavo andikutaura wacho nekuti akauyayo taifamba naye takati wo saka mukomana vakazofona zvanzi mama kwamuri kuenda kumochari nemunhu sei mukuenda kumochari munhu afira kumba imi madi kuenda kupolisi matase nyaya tanga nomhan'aro vanhu vakaramba vachitanda ndobva ndazopa mamwe madzibaba atori panapa ndivati kusvika takatoona panapa ndotoenda kupi ndikavapa foni ndikati foni taure nemukomana vakati isusu tapuhwa guide nababa venyu vatiendesei munhu kumochari akaramba achingofona chete funga kakawanda ana madzibaba vachiramba ndobva tasvika kumochari kwekuyoko ana madzibaba ndakati akusvika kuHarare hospital ndakati imimi munhu wezvo zvari madhaga makamudira mvura ari madhaga akatota ari madhaga ko muri kuenda naye akadai so here asina kunhikinika kana kumubvisa hembe dzedzi dzanga akapfeka zvikanzi hazvina basa rese andati akadaro ndobva iyo ndokatofambira zvinhu zvese ipapo baba vanga vasati vasvika zvese ndivaiteta chiri tikupuwa goya ahedhi nababa wenyu zvese vakatoita mapepa zvese kumapolisi panhikiri paipai ndovakatofambira nyaya dzese vatosiya vaisa munhu mumochari achienda kumberi kwekombi manga munei mukombi aiwa kunasanda kusvika zvangu tasvika ndobva tavaisa munhu mumochari zvese isu tikaingosa tiri munhikino takasara takangogarawo mukombi imomo ndobva apedza mubva ati hatichiendai kunze uko tinomirira baba wenyu baba vakasvikawo tachemedzana navo baba mwani ndizvaaita tapedza paipai zvanzi hawo mvabva watendera zvavo nemadzibaba kuti mheta basa mandokurochi manitakurira mwana wangu asi vasiti vasumuka madzibaba kwaka nekuti manheri wayo tichiri ukuku munamato wanaini kwakabuda katsi ndobva yakurosa pamberi pouyu ndobva ti asiso ona iyi katsiyo chichenge chikitiso ndobva yakuti hachina basa ise musango munomamhezva kwashubva musango asi madzibaba vakazochizunza kombi yacho ndiyo iyi vakachizunza chikiti checheche kiti yainombotoka tikafamba sei baba vangu ndokati chaenda nokupi chaenda nokupi chiko chambuti chaenda nokupi zvanzi chikiti ndakati chikiti chimuzoti ndakati ko chabva nokupi asi achiri mukombi imomo here zvanzi kiti inonesa stere kumasoro ndati kiti yambondikone munin'ina wangu mausiku ko yazi ngeyamukombi sezvanzi yatakaisa musaga umo taida kuirasa tati komazailasira pana hapana kwaenda kai zvanzi ayatenda atinomboona takafamba sei kiti yoyo tadaro manje ndobva wati saga iri rabva kiti roro ndobva wati oyi baba munin'ina wangu
rongedzera chinhu zvenyu zvemukomana nezvimwe zvisiri kukwana rongedzai musaga kutata zvinhu zvenyu nekusaziva ndobva tarongedza mai musaga muye muye ndobva tasunga ndobva taisava saka tadaro manje ndobva tazotiketifandirechi mapepa kuti makotositoka bhodhi asi bhodhi vaitoitakura musi iwoyo tati ko imi motakaseko bhodhi vakuta nemuzukuru wacho mungatakura bhodhi here sekuru mudzimai chaizvari munzira kubva Bulawayo ari kuuya zvanza zvino basa isanditona takumberi zvisi tiriwo mabasa muzukuru ndobva aramba achingotasiya chingoti ayo sekuru tozozvita mangwana ndobva tazosiya paipa bhodhi ndobva taenda kumba mumangwana acho ndobva tafuma tichiuya kuzura bhodhi ndobva taenda kumusha ndobva taviga munhu musi wechina Friday saka ipapo vanhu vari mochari koko trouser rake iri munhu akatozvigezera akatochinja hembe dzake zvakanaka but trouser rake takazoshamisa trouser ranga rakavhurika nebhandi ranga rakasununguka shoti rake mukati nenhumbi yake mukati akaisa maoko kudai tikashati maoko aya nezvandakamona akaita apa kati maoko aya akazi aisa nguva yemunhu akataita dzodzo asina movement akanga akaisa mukati kudai so ndobva tazoenda kumusha takavigwa munhu musi wechina Friday ndobva atongopoteropa nemukomanawo akutanga kutotaura kuti ndakaurayiwa so ndakachekwa kumagaro kwangu ndakadhirenwa ropa rangu rakatengeswa ne$300 US takati vangungotaurawo adaro amba achingotaura mari iyi itoripo izvozvi sekuru vandigini baba vanotoine mari yavanayo $300 US iri muchikwama mavo isaka zvakatinetsa ndobva aramba achita mhepo eni pakazinoti ndipe mari vakatengesa ropa rangu ne$300 US baba vakabudisa mari muchikwama vegani vakabvisa $260 uye akangoramba akaibata so akabva svika pane vanhu vakati mari haina sei haina kukwana vakazobudisa futi $40 ndobva vamupa zvanzi mari yakwana achibhedhera dai so mari iyi pakaita $20 US inge neropa akati $20 US iyi ndiyakaputiswechi ropa rangu pandakachekwa saka akaramba hasi kurara siku nesikati achingotaura chete saka zvatora kutinetsa manje ndokuzochiona tasvika mukati menzvimbo inei mazodzoka sei pane pandatanga kutaura nemi muchiti muri kuHeathcliff Police manga muchifambisa nhau yacho sei takazoenda kwamambo taenda kwamambo mambo ndobva atinyorera tsamba aiti zvakadai sezvimudunhu wangu sandazviona ndobva atinyorera tsamba ndobva tiende nekupolisi tichisobva kuchiweshi ndobva taenda nepapolisi pachombira ndobva kuti mimi nyaya inofanira kuti kunotangira kwayakaita sei kwazvakatangira nokuti vanhu vaifanira kuenda nekupolisi chase vachimhangana nyaya yakuti munhu ashaya polisi ndaizoita kuita mapepa akuti muende kusi nemunhu kuhospital saka patakasiyani apapa ndipo takaitirwa munhu takamboitwa mapepa ndobva taziva tichipedzisa nhasi kuzokuva taita kunoko saka iva tichiendai ndokuti tisati dzive mhepo saka takumoenda asi mapepa edu aya takutoafambisa mberi toona kuti tingazvifambisa isisu kusvika pamunhu kuti sei asvike pakufukunoko saka mhepo ichitaura iri kutaura iro ndakapunduka ndakavurayiwa sei yaitsanangura mukanya ndinisawira ndauya neniwo ndiri mukanya handitika toti maoko mukanya panapa makatsakatika sei pano baba vakabhulaibha muzukuru kuti andeikumba pandakazosiwa pamuta ndanzi ndinofanira kurapirwa ndiri panapa baba ndobva vanosvika kuairport kunogara muzukuru nemota tanga tauya nayo vachiti vari kuenda kumba kwavo kuwadzana ndobva vadzoka bheki vanoshanda vese nemukuri wesowe rineri ivo vane sowe ravo rinenge rineri futi kuri kuwadzana asi vanoshandidzana ndivo vari kuvaka matoilets ari pasasa saka pakushanda vese kwavanoita vanoshandisa ropa revanhu saka baba vakapiwa ropa nevamwe vavo saka ndakagara pa vakauya nereza ndakachekwa kumagaro ndakatorerwa ropa rangu ndakanuswa bhodhoro nepoison ndakafa ndakazvimba apa nguva yandakaendeswa kugoma nguva yakasvika chizukuru changu ichi ndakasunura wani ziso vabvunze ndavakaudzwa kuti ndaisvinira kuti aone
zviri kuitika kusvika ndaendeswa kumusha ndavigwa handina kuda kumukira pane weukama ndakamukira kune muzukuru wangu anga ari padhuze neni akatanga kutaura zviri mumusha zvese akanorova muurayi paakazara vanhu ndakavaudza vesa kuti ane $300 ema $20 akamboda kuramba akazondipa mari yanga yakashota ndabva ndaikanda pasi ndakati yakashota handiverenge mari ndobva azoburitsa 40 yange yasara ndakati ndo ichashanda kuti chokwadi chibude pachena nekuti unenge uchiti hama dzako hadzina mari hapana anotungamirira dhare saka mari yeropa rangu ndo yandichashandisa yandikamutorera $300 ndo yatiri kutoshandisa izvozvo. Ndiri kunzwa kuti kwamanga muri kumochari makazowanikwa maoko enyu ari panhengo dzenyu uye pakavhurika muchitaurira hama dzenyu chii chakaitika? Vakandibata ngavadenze pane murume ari panapa ane gumbo rine chikenza akauya pa anokutaurirai zvakaitika zvese anozviziva. Hazvida anogona kuramba kutaura kakuti zvakamira ngauya pa mhepo yacho ndiise pa aritaure yega ari saka mutsvageka tinzwa kuti atikwanike ipapo ndambomuona ndambomuona patasvika ane chironda chiri panapa mina angachibuda nepanapa angachibuda pako saka ndiri mumochare handina dhokta akandiona vachishandisa mishonga iwe panapa kuchipatara kwacho handina kuonekwa nadhokta ndaakagezwa nevanoburitsa zvitunha vaya asi anga aramba ati ndinogezerwa kumusha muzukuru angu akati kana takumusha hakuna bhodhi inobatwa ngaagezere muno okuparara kwandakaita ndakakanuka saka ndanga ndakashama ndobva ati anzi musonei muromo ndiri kugomwe ndakazoiswa face mask ndo iri murinda mangu ye saka mukanyi muda kuti nyaya iyo yogadziriswa sei iyo kama wenyu ari pava ndi muri kutungamirira muruda kuti munhu akakuponda iyoyo nyaya yacho ifambiswe sei? iri kuda kuti paungane mhondoro dzenyika ino nekuti pane vacheche vari kutora sedambe nyaya iyi mhondoro dzenyika ino ndoda kuti dziungane dzisvike mukati menzvimbo inei ndigone kufamba navo ropa rangu ribude ndikwanise kuzorora ndo nhano dzandiri kuda kufamba nadzo ya saka panofambiswa sei anonotanga kuudzwa kunzi chidanho ichi ndio zvofanira kunge zvichifambiswa ndipapi panonanga vedzinza rekwenyu kuti vabva vaziva kuti tiri kutungamirirwa nemi uye zvinhu zvava kufamba so panze pekuti vanotsvaga vega muurayi aripo wacho akachenjeresa akatora machira emumusha ese ndiwe anawo saka ndo pandiri kuda kuti patange pagadzirwa adzose machira emumusha adzora machira iwayo toenda nawo kwamambo ane pini yeusabhuku yainayo toenda nayo kwamambo ichenurwe yopiwa anofanira kupiwa pini yeusabhuku wemamaodzwa mubhuku rekwamaodzwa kuri kuchweshi. Handiti timbodzokera pano pasowe vano vepasowe vane mhosva here? vane makahombe kuti munhu afira apa votakura pasina hama yemunhu
Maanzwa zvandareva. Votakura mutumbi wafira apa pasina polisi ripoti. Vane mhosva yakakurisisa. Pakunditakura ipapo ndo pachatambanuka dare rese kuti ngavatumwa naniko kuti ndibve apa. Ini ndanga ndauya nemuzukuru wangu kuzondisiya pano naEkedi Maodzwa akazotungamira muzukuru ariye akabva neni kwandairaramira kusvika munzvimbo yaanogara yeEpworth achizouya naye pano vo mutakura ini asipo. Saka naye mukanya iye munhu wamuri kutaura akakuparadza iwe nekubata-bata kwaanoita vanomukwanisa here vedzinza renyu? Ndichamira navo kusvika dare rajeka. Ndichamira navo, ndichafamba navo kusvika dare rajeka. Nekuti mambo makope vari kutoiziva nyaya iyi. Mapurisa epaHatfield ari kuiziva nyaya iyi. Saka ndichanofukunurwa pakare ndotangidzwa kuvigwa panyowani. Vepano pasowe naEkedi Maodzwa ropa rangu vanoziva pariri. Vanouya naro ndovigwa panyowani. Ropa iri vaida kurishandisa chii? Ndora vanoshandisa kuporofita vachipa zvinovatungamira chiporofita chavo. Ndo vanoshandisa ropa revanhu. Saka Ekedi Maodzwa akashandisa ropa revamwe vake. Saka vamwe vake vari kuti ko iwe una chikweretika saka tiri kudoka ropa rekwako. Ndosaka vakatora ropa rangu. Ayo ndapanzwa mukanya chizorodzai mutumbi chizorodzai muzukuru ndatenda mukanya ndatenda. Tiri kumba ikoko kwakazi yabere usiku. Akwede wakuna masango. Asi usiku kwakayabere mari. Mfego. Vananga sesande maneri. Vantakarira panzi. Vakayabere kwangu nemunhu wakanga akadiwa vakavasati vane parada. Rumo wakarira panzi. Ati munhu nguva yakabuda achitika nekuchidzira moto. Vakayabere chiti vaita ruzha. Mukai muone. Bere rakamhanya futi rakananga kupi? Rakananga kumakuva. Maringo so fuma fune zuru berere rakazoya futi ndebva asitananzwa nembwa ndebva ndo futi kumakuva emuruguru ari kuzaswa kuti akazoya manya richienda. Saka kumusha kusugarika andototya kana kuti kurara so kuti papa izvi vana varara vachitongotya vachitongofuna kuti tatazodzidza kuti torara sei. Saka vachitotsvaka kuti kana pana vanokwanisa kutibatsira tatambudzika ye mumba imomo muno mukomana yafa iyoyo ndifunga iye ndochi 7 kanzo kupenga munhu apenga 3 days chete unzi munhu hapana apenga hararame apenga wese hararame 2 days 3 days munhu atoparara atofa. Saka tashiya kuti mafiro chaya kuitika mumuri mafiro wayo. Pamadzoka panapa mambo otaura nevakuru vekereke tina hanzi avapo. Saka mukanya mainzwa kanyaya dare rofambiswa sei? Takabva pano tichaenda kumusha kwandaradzikirwa totora kuzorora tozomukira kwamambo tovatsanangurira mafambiro erwendo. Asi handisi kutora kuzorora kusvika ropa vauya naro vega asi ndicharwa ndega ndomene. Saka kureva kuti kana mazorora muri unozororawo kumusha asi iri kuti kune matambudziko akaita seberera vari kuona uye kumusha hakusi kugarika petwa sei ipapo vanobata dare renyu kana pofambiswa sei tiri kuda kuti takaenda kwamambo tovatsanangurira kana dziri mhondoro dzichapinda mukati memusha wamaMaodzwa
vogadzirisa dare asi vachitangira kumachira ane murume anonzi Ekeji ndiye ari kutsipika vamwe vese chero anenge afa haana haadzoke asi nini ropa rangu harina mhaka naye ndosaka ndakanzi dzokera pasi unorwira vamwe vese ndosaka ndakabuda pachikomane kuiwe panapa pamakapatakatikira mukanya muchavaita sei Anureba uyachira pamwechete mobva mazopindura mubvunzo yatinokubvunzayo pana hatina sikireti kaizva ndakuvanzi vakana kuita sei hatizve kuhanda munhu ari kuseri kumwatika taerwa timusha wenyu ndewenyu yayo yati taure nemhepo iyi Ndauya mukadare chakabiri naye. Dzine mwere dzangu naye. Dziri kushungurudzika nekuchema mukati medare naye. Asi nhasi uno ndikati ndauya ndoda kuti muzive naye changamiri. Ndine dzimu rangu rakatorwa rakatsipikwa naye. Rakapfekedzwa chikwambo naye. Ekeji maodzwa naye. Ndakatorerwa machira angu ini nemamwe akakandwa mumvura naye. Anonzi aHerija, mudzimu waHerija waikuma mudzimu waHerija naye. Wakasvikira pana beauty maodzwa naye munondinzwa kureva kwandinotaura. Muri kuzvinzwa kara. Asi kana ndasvika ndoda kuti muzive changamire naye randinofamba naro naye. Ndinoda kuti gwara iri mundibatsire changamire naye. Asi kana ndauya changamire harisi dambe naye. Kwandabva kure changamire handinaye mafembo naye munondinzwa. Handinaye munondo wangu munondinzwa naye. Handinaye kusimira naye. Saka ndinoshonga sei nguo dzekuti ndichengetedze mhuri mukati medzinza naye. Asi kana ndauya ndoda kuti muzive changamire zvandinoda nekureva naye. Ndinoda kuti muchibva pano naye muchanondiendera kwachifi naye anonzi chifi makope kuchiweshe naye. Kana masvika momutsanangurira dare rabuda pano naye matsanangura dare rabuda pano naye ndiye achakubatsira achatora makurukuta naye atora makurukuta kuchada kuuya masvikiro naye tinoda kuuya madzisvikiro enyika naye tobatsirana naye musha uchene uyu musha wasviba uyu muri inoperai. Asi maodzwa jena musoro uya apa nditaure newe usatonga ukapusa jena musoro iwe unondinzwa zvandinoreva uya nditaure maodzwa naye zvandinoda kureva naye. Musha wako washata musha wako nengozi unozviziva here iwe musha wako nengozi unoda kuripwa iwe. Asi iwe uri mwana mudika unora unoziva naye ndoda kukuudza musha wako une ngozi inoripwa iwe unoda kuripwa iwe ndo iri kuhwanda nemwere idzi dziri kuzoya dzichibaya idzi ichiti ingozi haisi ngozi. Unondinzwa zvandinoreva mukati medare naye ndoda kuti uzive maodzwa musha wako uchene iwe uri panguva yakaomba iwe neusabhuku iwe unondinzwa uda kubayiwa uda kuparadzwa iwe wandinzwa zvandinoreva uda kuparadzwa iwe akatora pini yeusabhuku ndigivi munanga munondinzwa akanotora pini kuna gwanzura akarara mumba naye
Unondinzwa ati mwana ekedi akanopiwa mbasera ndiye akapiwa pini yeusabhuku ndiye anayo izvezvi zvandinoreva munondinzwa asi kana ndaya mukati medare harisi dambe mukati medare maudzi munondinzwa zvandinoreva handinai mafembo handinai kusimira ini saka ndinokutambanudzirai sei dare kuti nditambanudzike dare zvino ndakasungwa ndikapfekedzwa zvikwambo ini asi ndauya nekuda kwaivhanzi maudzi ari kuchema mukati medare akati ndakafireiko baba ndakati dzokera unorwisa mwanangu vose vakafa vose vari kupusha kuti dzokera unorwisa ndiwo uchava kutinunura mukati merudzi kune zvipo zvakawanda mukati memhuri yakwamamaodzwa asi ezvinonzi vari kutambudzika vamwe vakazungaidzwa vangochera doro nhai rongonzi mhamba mukati memusha nhai ezvino hama zvake mazvake mukati mesango hama zvake mazvake mukati memusha acharayira pwere ndiani achagara pasi nepwere achirayira pwere ndiani mukati memusha hama zvake mazvake acharidza ngoma yemudzimu ndiani mukati memusha dzimu richakuma nderani mukati memusha zvandinoreva munondinzwa ndati dzimu richakuma mukati memusha nderani kurayira pwere chaiko dzicharayirwa nani pwere machembere chaiwo akapeta machira ndati pwere dzicharayirwa nani mukati memusha achaziva kuridza hosho ndiani mukati memusha mose zvamapera kuti maamapostori muchihwandira kuupostori muchienda muri varoyi masikati moti muri makapfeka zvichena manheru muri mapere manheru mukati memusha muchiri munonamata mukati memusha ndachedzana madzviti machinda ehondo ndadana madzviti machinda ehondo uripiko naichinda rehondo ndati honde kuhondo changamire nhasi uno ndinoti dzokera unorwisa ibvanze mwanangu maodzwa ndati honde kuhondo changamire honde kuhondo machinda ehondo madzviti oye uripiko nai madzviti oye ondisiya ndichitatasuka mukati mesango ndoda kuradzikwa ini mukati ndoda kuradzikwa ini iwe handichina nguva nemichangamiri batereka ichangamiri saka mukanya pochitwa sei mhuri yada kusumuka kapanapa mumapedza here zvepano mukanya pano tapedza tinotenda tatenda handitika aya tatenda mukanya munozongosvitsa shoko kuvakuru kuti kana pane vanokwanisawo kutibatsira panhau iyi vaazofamba nesu asi mapurisa atachamira nesu panhau iyi saka taizokumbirawo vemudzimu kuti vafambe nesu tigokwanisa kusvika pano pandafira manzwa zvandareva tasvika pano pandafira ndichavanongedzera ane ropa rangu nekuti ekedi maodzwa paakaenda kurufu vanga vasati vapedzerana nemumwe wake saka ropa richiri mukati menharaunda ino saka ndichanongedzera vanhu vakaita basa iri asi pandichanongedzera ndiri kuda murume mujaindi ane kenza apa ange aripo padare iroro chero akatiza hazvishande ndiri kuda kuzomuona muso watichauya pano mazvinzwaka aripo here murume wacho wekenzi womuratawo okay tikatombotaura naye saka chidedera handitika chakati simbe havatinzwira vatsva nevakagara panapa nenhengo dzekereke vadzinzwira kuti dare riripo daikumbirira muti kumbiriro kumhondoro dzenyika ino kuti mwana ari kuchema pamusoro peropa rake riri muchikomo chinonzi cheshumba handitika tatenda mukanya isunungurai muzukuru tatenda tanga tauya nenhau yekuti pavhurwe dhoketi nekuti ndakafira pamasowe
Dhoketi iri rinovhurwa iri ndiri kuti kudii? Ndakafira kumasowe, handina kufira kuchipatara. Makafira kumasowe? Te. Munofira kuchipatara? Makafira makaurayiwa nemunhu Kennedy Maodzwa newe Maodzwa aKennedy akaita sei? Akandicheka kumashure akatora ropa rangu mani. Kennedy akacheka inini? Ndiri kunofukunurwa mwondo dzese dziripo ini Evans Maodzwa. Ndakachekwa neresa ndakatorwa ropa pakati pemagaro naEkedi Maodzwa. Musade kupasa mhosva baba Mbondoro dzenyika ino dzese ngadziuye pasowe ndivatsanangurire mufambiro wazvakaita pasetwe. Uyu ndiani? muzukuru nati ndiyakauya nemurume uyu ndiyanzi apoterwa nemhepo uyu. Aiwa musete zvinhu Imhepo here iyoyi. musete zvokufamba nababa chokwadi. Dai anga ari mutorwa kabari. Tainde tamubatisawo masuwo. Zvino munhu ari kuziva kuberekwa kwemwana. Zvese zvaari kutaura izvi ndezvake izvi. Imi shoko rikutaurwa nemurume uyu Ndezvake izvi. kundoona nini? Mwana wenyu mimi paakauya Fonera chifi. avamaya ndini Fonera chifi. Iwe uri kuzviparira mhosva iwe. Chifi ngauye nemhondoro. Iwe wega uri kuzviparira mhosva iwe. Ndati chifi Uri mhepo here? Uri mhepo? Ndati uri mhepo here iwe. Andiurayiwe anditore Matrix amuri kuitirwa nemwana uyu. Pakafa munhu chinhu chakachiva. waindira kukutaurira amai ava ndo vakauya nehanzadzi yavo ndobva vanditi madzibaba muriwo kupi? Ndobva vati tiriwo kwaMaodzwa. Ndikati kwaEkedi Maodzwa ndiani wenyu? Zvikanzi ndibaba venyu. Ndikati aEkedi Maodzwa zvari baba venyumo vane basa guru ravakagadzirisa dzimwe nhau dzemushamani menyu dzipi achiudza dzematarani nezvimweya. Muri kunzwa pakubatsirwa kwavanenge vachiita sei? Ndikutaura zvechokwadi zvandikutaura izvi. Ndikati ndisaka maona vachengetwa svika papi apa nhasi apa. Ndikati izvozvi izvi uya kwamaita uyu mukomana ari kupenga haana kuita zvakanaka. Nhamba dzaEkedi ndakatanga ndafonera Ekedi. Ndikati Ekedi ndikati ndaona mhuri yenyu yauya papi panapa. Saka ndati hatida tibatsire musati maita sei. Masvika Ekedi vakauya vakasvika papi panzvimbo. Vasvika panzvimbo ndikati Ekedi mhuri yenyu. Zvikanzi madzibaba vana zveshuwa ndove munin'ina kana kuti mukoma. kwandiri munin'ina. Ekedi munin'ina ndiri mukoma. Zvikanzi ndiwo mukoma here? Ndikati zvikanzi madzibaba mwana wedu isusu kana vasvika padambudziko rakafanana neiri vana ava imba iyi vanhu vakwana kuita ngani 6 uyu ndochingano ndochi7 akafa nedambudziko ripi irori. Ndikati madzibaba mweya wengozi iyi ndoinonzi mweya wechi ndounonzi mweya wengozi. Saka zvauri mweya wengozi apa papinde chiyapa pari kutoda hondo hai matara aite sei agadziriswa. Ndisaka ndakakuti ndoda kuenda mumusha menyu kana ndaenda mumusha menyu aEkedi tigadzirise nyaya idzi tigadzirise nyaya idzi imiswe. Ndikati aEkedi nyaya iyi iri kuda hondo hwai nenzombe yemombe asi panoda kuti paoneke mombe ngani mbiri. Aiwa ndoda kuti ndikutaurire zvandakataura. Ndikuda kuti paite mombe mbiri, imwe yoitwa mutambo pamba penyu musango, imwe yoenda pachikandira pajere nyama nehondo yacho ichi yewai kuti mhuri isarambe ichingoita sei ichingopera. Ndo zvandaikutaurirai zvaEkedi zvauya nhasi izvi. Zvikanzi chokwadi ndakadyiwa netsananguro ndakanonoka kuita sei kuuya handimazvona. Saka zvadaro uyu mukomana uyu
vakadzoka kechipiri kumanheru. Ina handinombobvira ndasvika papi ipapo ndasvika papi ipapo ndaingotaura tsananguro chete ndobva vasvika vakamuisa pamuti panosungirirwa vapenzi mati ivavava uyu muzukuru wacho ndiyaitotambudzika uyu akanzi nonamuise pamuti iyeyuyu pamuti apo ina handisitomborikwe kupi ikoko ava handimukuvanza ri kuda vachivhiringika vachirapo kana vaine violence handimazinzwa kana ane violence ndo muti unotorapirwa chiwoyo mapenzi vazhinji ina handisitomboripo papi muri kuti vakauya kuchitana nababa ekedi vachiti mhuri yangu zveshuwa aizvozvora zvo aiwa sizvora rakafa ava mangwana acho mukunzwaka mangwana acho ndopa akazoita sei pakauya naekedi usiku saka ava mukunzwa zvandutaura saka ini ndoda kuziva kuti aekedi vari kunzi ivo vakatora ropa vakacheka mukomana wekupi kumagaro handitika munhu ashaikira pashiri mupenyu makaudza ichengeta munhu here kuti munhu nyafa kwanda ekedi takavauza ndovo vatiri kuziva vanga varipo vaichengeta vanhu vanga varipo makaudza ni pakafa munhu takaudza aekedi baba wacho vanga vari kupi vanga vari kumba kwavo amtinoziva kwavaichengeta munhu makaudza vakaudzwa kane vanhu vakaenda navo kuchipatara ndakuzwa madzibaba pamupanjinga ini nifunga pakaitwa maswe ani9 handiti mukomana akataura achiti inini vanhu panapa hamunamati apa ndomanamatire nyaya vanhu panapa hamunamati denga munoripinda here ini ndakati pamukurwara handitika tazoti munamato wa 2-3 ndopatakanzwa kukuma kunge mombe takati kukuma kuindava mureva wakuma kudai so ndopakashedzera madzibaba akashedza akati vanhu mukai mumisasa umo timimbire madzibaba ava ndikiri mavhesi ehondo handitika tasvika ipapo madzibaba okuma kwe vanga vanyarara vakabatwa nemumwe madzibaba uku vakadai somusoro vakatota ndakangoti semunhu pamamudire magati asi vanga katota abva matrozi ese miri wese vakatota ndakatombomushata ati pamwe pane mumwe munhu abva kumusoro kwasi ari kusudzwa zvakanaka asi anazoziva iheti endakanhonga pasi ndikaziva kuti heti ndiye ndambomubata tisi apfeke mumusoro ipapo tadziendei kuno chisemchinamata namadzibaba isa kumbodzosera madzibaba aya pamuti akaenda achizvinoda so pamunhu pamba pasisina achiti achienda naye ini handa kuonai haipapa handa kuonai mimi ari kwekwe kudai kwakamudhodza naye naye amuzvizambva nemusa kumuti futi uko ndovasi tadzoka zvedu mimi inonga asvika katondibvisa sisi bhudhi maona sei takati ndizvozvo patindamati ndizvozvo munhu anga achichedzera mamachechi madzibaba hamunamati takati taenda navo apa chinoimbwa mafestival dzikira kupi kumuti nguva ndakazofonera ine kubva kumba nemuzukuru wacho uyu kuti mama kuri sei ikoko vari sei sekuru varira sei ndakati sekuru varira zva mama ndati sekuru varira sei ndatindauramba chimunza katatu panzinga zvonzi sekuru vashaya wanda ati mazwi aya ndakwanzwa sekuru ndikuziva kuti vaita sei vaniswa vanga vari kumuti ndobva hatati gare ndobva mukadzi wobva bulawayo vanzi tete mureva vaita sei ndikati mureva vaita sei nei ini hapana zvandiri kuziva kuti mureva vaita sei zvanzi mureva vaita sei tete mukundinyebera ndikati ini hapana zvandita sei zvandiri kuziva rega ini chikata foni ndidzike kuzasi uko ndinobvunza namadzibaba bhosi kwainzi akusvikiwa chivakadzi ndobvunza namadzibaba kuti madhodzi yangu iriko here ndakasvika kombi yanga iri pano nokuzasi uko ichitopushwa mumwe madzibaba aimhanya netochi ndakazobvunza kuti madzibaba dzokai ndakubvunza nadhodzi yangu yanga iri pamuti apa yaenda kupi madzibaba akati dzokerai zvenyu unorara madzibaba taisa pai mumba takati right ndakadzokera futi kumusoro handa kurara nina futi akati kwesisi ndamagara hapana takuti gare kwabvuka madzimai vamwe vanofuka zvitsvuku ndobva madzimai irongedzai zvinhu zvenyu kunonamatirwa vanhu ndingovanyautaseiara ndikati zvinhu zvitosiya here ndakati zvinhu musasiye nokuti muno mune varwere vepfungwa nogokukakanisira zvinhu kuno akatogopisa zvimusososo ndikati madzimai vakatakura zvinhu ndivo vakatotakura zvinhu vachinoisa kupi
kukombi munhu angatokukombi kudhara ini tazotera pani chita kuti handei takatera but ndakaona hanzvadzi yangu pasisina hanzvadzi yangu yatoiswa gumbezi yatosiwa musoro chiri kudai so takabvuma tiri kuenda kupi zvanzi tere isusu tiri kuenda kupi tinonga takabuda nausiku mato 4 taakuenda kuHarare hospital vakati isusu tati sisi apa taakuenda kupi zvanzi taakuenda kuHarare hospital unoisa munhu kupi kumochari masa munhu kumochari zvanzi saka mukomana akazofona futi zvanzi mama mari kuti munhu aya takandiswa kupi kumapurisa munga takakuenda nemuhospital nemusando wamapurisa kune madzibaba vamwe ane cancer so vaiti ndakarapa cancer apa ndakapinda munomo kuti tatopedzana nabo bonye kudhara takati achifona nevana vamafoni vakati ayo zvetopedzanani zvakadaro ndakati handei ndofunga tasvika kuva madzibaba ndivakaita zvese papasina isi takasara tiri mukombi ndivakamaivaya kuita zvese kusvika aisikomo takati wapinda kuti munhu ane madhaga mvura yamamudira anga ane madhaga asangaite kubva muviri wese tati kuaenda here mocha takadai zvakaita zvanzi zvine ndadai mamuchinja hembe kuitira kuti aende zviri na zvanzi ayo zvine basa rese ndakati sei akadaro ini ndakatoranga dei hama dzake dzahanzi dziripo dzimwe dzonguva ati zvese zvatona madzibaba ndivaifa mumutari kati nababa kuirira nakwani aiyo kati kukuirira nakwani kwavo munhu ndobva aiswa mumochari aiswa mumochari isusu takazonzi hande kunze baba edu ayo vanga vasvika vataenda kunze uku nekombi tasvika kunze kwekuyeku takangoti mire nguva shomanana baba vakabva vasvika andobva tachemedzana nababa ndati baba ndizvaita sei ndozvaitika mwana yaita sei aparara zvanziwo hapana mashoko akati akawanda madzibaba kuti akusumuka kwakabuya kiti usiku oyo munina wangu akasangana nechikiti so chakamukurosa pamberi kudai so ndobva toti sisi chikiti but chikiti takatona chaamukombi chiri musaga chikiti ichochocho vanzi chikiti chikunetsa sire kumaso tati muzoti chikiti chinabhochona kuti chambopfuura nepamberi pomunini wangu atanga chachitsika zvanzi chinogara chiri kumasoko chiri kumasoko tati kokunomaingenda zvanzi tatangada kuchirasa kusango kuti akanganwa ndobva vachizunza kudai so chikiti chakano vakati icho but kuti zetakapfuura pabi kusere kokombi chakwangu kusina pasi kokombi vakadongorera zvanzi hapana chino ndobva vazoti chitorai sagaranga nechikitiro muirongedzerechi hembe chinja mufu chibhachi kera ranga anaro ranga rakatota ndobva taisa imomo nezvimwe zvinhu zviri pasaidi zvanzi isa imomo ndangoisa imomo ndobva tasunga ndobva taenda imimi pakauya vanhu ava vachikutaurirai kuti endai munotaura kuti munhu aita se arwara uyu hapana kambototi arwara wangoti tipindai chete mumotikari hapana kambototi munhu arwara kati munhu afa inini minzwai nditaurei madzimai akamutsa vanhu ava ndini chiteererai munzwe ndimunyatsokuita sei akamutsa vanhu ava ndini inini ndaudzwa nemweya usiku iwo ngozi yateera mutumbi uyu haasi kuita sei haasi kurarama ndikati yateera mutumbi uyu zvikanzi ngozi yateera mutumbi uyu iwe ndikutaura usiku ndikutaura ndobva ndati iwe taurira vanhu vamutsane vateurire munhu upi vatokarira mhepo ipi iyi ndopa akamuka komana hazviseremu ndopa akamuka komana achidaidzira vanhu kuti vachiita sei vachinamata ndopa vakati munhu arwara zvakasimba ndikati kana mati arwara kana chikwanisa endai naye kupi kuchipatara nokuti munhu uyu akambotaura nawe kuchipatara ndikati endai naye mukazodzoka naye ndimi ndiri kutaura zvinhu zvechokwadi chakaita sei ndikati munhu akataura zvechipatara baba veturangu kuti hapana kuti kunje kana kuda kuitisa sei madzibaba edu makatisaranga muchiti iye achati ndanoda kuchipatara makataura muchiti mhepo iyi iri paari makadaenda kuchipatara iseida kurapa munhu asina mapirisi yangobira zvemapirisi aya chamurapa zvinochikurai pachimhepo ngozi makadzamama kuti aende kumapirisi anoneta nemapirisi da kurata pamhepo tozati mhepo yapera anomatsarimukura makata madzibaba tikati tinodaura pachi mhepo zvemapirisi ngaambomira tinodaura pamhepo handiti ndo zvandakataura ini ndikati ndinodaura pachi mhepo yeka kaini ndakatumwa kumhepo handinambotumwa kumapirisi asi ndakatumwa kuchi kumhepo kushandira mhepo kuti dzichimira ende dzichimira handimazinzwa saka izvi zvimwe zvese zvamuri kutitaura nezvakuitika izvazvinobvunza kuti bhoti chitakura pafira makapiwa goyadhina nekuti aende kumochari inini ndiri kutaura kwandiri kuita kwandiri inini ndakaudzwa nani
naye keti zvokuti kufira izvo handisi kuziva. Handi mukuru wesangano. Chimboteererai ndikudze ndiri kuti inini ndakati vanhu vakauya achiti munhu aita sei arwarisa. Ndikati kana munhu arwarisa muendesei kupi? Kuchipatara. Akaenda rumpenyu. Mirai. Baba, mirai muchataura. Kambobvunza mukuru wesowe. Kwena ndiri kwere. Inini handinambodzika gomweni. Ini mubvunzo wangu uri kuti. Ini handinambodzika gomweni. Ndakutaura chokwadi. Pamusoro. Adabvunza ngati pomutotuba mataura zvenyu. Ndima muripo. Totiripo. Munhu ashaika makatanga kuudzana. Hapana munhu akasina kushaika. Munhu akaiswa mukombi ari mupenyu. Aiswa mukombi ari mupenyu. Ava ambuya ava naava vari ukwavo. Aiwa mirai titaure. Munhu aiswa mukombi ava zvinhu zvakauya zvinhu zvavo nekuti apa paguta pane vanhu vanotendera njere zvinhu zvinotorwa munikirima zvishandiswa nevanhu ivavo kana kuraswa mumusango. Ndobva avauya vasvika ambuya avo ndokatanga kuchema. Vatanga kuchema avo ndipo takati ko muri kuchemei munhu haasati aita sei afa tanzi tiita sei tiende naye kuchipatara. Nani? Na baba unga mwari mukombi. Baba. Manzi mene kuchipatara maudzwa nani? Mira kana ndapedza kupitaura. Ndapedza kubvunza muchitaura. Manzi mene kuchipatara nani? Mira takapedza kuti ndinge tutakupenguva. Ndokubva tapa mukombi ndobva yamutswa ndobva tatakura munhu ndobva taenda nemunhu nanambuya vari tuwa ndokubva taenda takuswa paairport apo ndipo vakataurirwa nevari kuti ane kensa kuti munhu aita sei atonhora. Mambuya chii? Airwara nenje. Mukarangokwidza panjere dzake here kana kuti munhu anzi ashaya takaramba tichienda ndobva tanosvika kuparire nyatwa. Zvinomubvunza tasvika kuparire nyatwa hatina kufamba tega namadzibaba nekuti munhu taisaiziva kwekuva abva takafamba nauyu wemusikana uyu ari uko uyu ndiye aisaina zvese achibvunzwa kunzi anogara kupi anoshanda basa rei. Nauya nda kubvunza akataura mazve ekuti kada kuchinja murwere tichimuendesa kune rimwe sowe arwarisa yani yana akataura achiti takuchinja murwere takuendesa kune rimwe sowe. Hapana akataura izvo. Akataura namadzimai ari pazvituku. Mazibaba munhu arwara serious matanga kuudzani kuti munhu arwara aenda kuchipatara. Baba ndo vakamutsa vanhu. Mira makaudzani. Inzwa yakaemedzwa ndikutaura kezvo. Mazibaba ndipinde kubvunzwa ndikubvunza. vakaudza aekedi Kwa makadiko. watichitakurai munhu aende kupi. Uku ndakatumira vanhu. Mirai mirai ndibvunze baba mazibaba chimbonyarai. Au mutenga kuudza ndiani aucheketa murwere naari kumba mutenga kuudzani. Vakaudza munhu panikirini. Watinoziva akaunza munhu. Wakaunza munhu ndiani? Kwa uchengeta munosiya muna uchengeta munhu kuti munhu arwara sei muchiseudza yuko. Maso kune protocol yekuti totakwataura navanhu. Vaifana kusiya mwe munhu mane. Isisu tine mutemo wedu. Takadzamara tapiwa baba. Tinotaura nababa. Tasvika kumochari takafamba naamai avo vakasara vari mumota. Kana muchitaura munhu ari kumba muchisiya uchengeta murwere munhu ashaya zvinorevei. Vari kuti hanzi isisu pasowe tine protocol. Toregera kutaura sei. Makati pababa isisu tinotaura nababa. Ndo protocol yedu. Vakauya mai vaiva vane zvitsvuku ndopavaifana kutaura nevanhu. Vakaudzwa tatoita ava. Saka izvozvo zvazvoda kuti vane zvitsvuku vacho kudairira munhu asipo manje kunonetsa. Kuti vanga varipo vaiva vane zvitsvuku. Vachitaura kuti pavakasvika pa vakanotisvitsa here shoko kana kuti havana. Baba kwavanenge vari manje vanenge vachingopirwa manzwa. Ivo vachiita mhinduro vachidzika. Izi chakati kadzika chekudza munhu ari kumba muchisiya munhu ari pasowo. Pamusoro ini ndiri mutapo wenawo. Rega ndijekese chimwe chinhu. Avana handivaziva semafungiro ari kuita vanhu ava. Imimi handikuzivei semafungiro anogona kuita ava. Imi baba ndatanga kusangana nemi pazuva ranhasi. Avawo zvakare ndo vatondifonera kuti tine mhepo yatiri kufamba nayo yakuti regai ndiende kunotora ropa rangu pandakafira. Muri kupanzwisisa kaimi. Vanhu ava handivazive. Hasha dzenyu dzamanga muchiita muchizoti azosvika takadai ava handivaziva. Indangoya kubasa sezvandiri kuita ipo panapa handimukuzvona. Panofa munhu sekuona kwangu maemotions anokwira. Ende nyaya iri panapa inyaya yemhepo. Zvokuti togona kutisana naro.
baba vanonzwa mweya mhepo iri kuti zvakadaiso isusu panyama hapana kwatinosvika napo sekuona kwangu inini baba mulipo na baba semhuri makabatana daiso yamungati imimi way forward ndeipi bhozi munogona kuita 2 days makagara pana pamusoro emukanya vatimbonzwawo ndanga ndichifungidzira kuti tidzokere pamasober senses kurwadziwa zvechokwadi tinorwadziwa masober senses anotangira pakuti patsananguro dzakapiwa eketi vachipiwa nemweya kunzi musha menyu munoda kudai totanga taisa musoro pamwe chete kuti hama dzacho munodziziva here tsananguro idzi muri kudzibvuma here kana kuti hamusi kudzibvuma totangira ipapo tichienda chi virambo yakumusha ndipedze virambo yakumusha vakati ndikufamba nedare renyu remusha pandinonamatira ndinozikana kuno kunemi isusu wamaudzwa tiri kuziziva zvino kuti pane zvauri kuita zvatiri kuziva isusu zvinozikwa nevanhu vaunamata navo vazonditaura kuti mapikicha right ipapo imwe point iyoyo inoda kutozogadziriswa zvayo nenzira yayo but nyaya yangu ndiri kuti nini zvataurwa zviye zvemhepo iri mumusha yanzi ine vamwe vakamboenda nenzira iyoyi imama zvitambira sei mazuva achabuda pativera asi daima makurumbidza aya ngatiteze tozopedza ipapo halo meno mapanzwa pandabvunza because takuda kutsvaga way forward nekuti kunyange takaita hasha tikarwa panapa but dambudziko rozoramba richidzokera futi mumusha hapana zvataita saka ndiri kuda kutangira kubvunza kuti nyaya iyi dambudziko rapinda mwana uyu ndizvo here zvakamboitika mumusha totangira ipapo handimapanzwa zvaka zvataurirwa ekedi kuti mumusha mamuchida kunzwai imi mese vakuru vemumusha mazvitambirawo sei idambudziko rekuti mazoudzwa asi tiri padambudziko munoziva dambudziko kana wava kuriita uri padambudziko imwe nyaya inonetsa handimapanzwa aiwa tikutaura mumusha kuti zvakamboitika here zvimwe chete zvapindana nemukomana uyu tisikataure zvedu zvokupomerana toda kumbotaura zvinhu zviririwo apa panguva ine mazaba hatisina chatitira chokumashure handiti zvokumashure zvatodarika totoda kupa nhasi tichienda mberi handiti zvokumashure hatisina kana tiri kuda from today tichienda mberi handiti tinonyatsogara pasi towirirana ava vakanga vataura solution iri kudiwa mumusha handitika inini chinoitika ndechekuti kana tichishanda vaitaura vakatarisa murwere kao kuti mumusha umu muruda izvi nezvizvi kuti vanhu vakunde hondo ipi ava vakataura izvozvo indataura naekedi ndo baba vandakaudzwa nani nevava havana kumbondinongedzera vapi ava vakandiudzani aekedi saka aekedi wavo ndo vandaitaura chi navo takagara apa timaudza aekedi havaizotudzawo kwatiri semhuri yavo aekedi havana kukuiza haisi mhosva kuti mune mhosva hapana nemhosva panapa ndekuti isi tichitaura kuti baba aekedi ndo baba vangu handiti makatitaura kuti dare iri ndiro yanga vakainga pano nezuro handi matsanangura makaita kudare iri nhau dzatini dzavangari pano nezuro nenyaya nhau dzipi dzemusha tikuda kubvwa mombe mbiri nehwai sezvandataura ndakabvunzeyo baba kuti mombe mbiri dzibaba ndedzei vakati mombe mbiri ndedzokuti takachengetwa wani mombe ichaenda kunouraya kumusha todya nehama wani mombe ichaenda kwamtumwa ngati kwamtumwa munoripana mtumwa akafa vakati mombe inopinda mudanga kwamtumwa aiwa nematariro akaita inzwai inini ndini mutauro weshoko ripi handitika ndini zvakare ndinopindura ndinoziva kuti mombe idzi
dziri kufamba sei handida kudzai zvandatida kuita mushama aiwa teereresai zvandiri kutaura ndati inini ndini ndaipatsanura nhau ipi inoti ida kuzarirwa handiti haifaniri kuramba ichiita sezvakaitika madzibaba munhu wamushandinayo nababa vedu vaikuita zvinhu behind kuseri kwedu zvatisingazive zvematele musha vava ngachigarisa pasi nababa vachitiudza mirai ndipedze chifamba chiri pamwe chete but ivo vari kutiuya vachipai matare emusha zvatisingazivi funga mi mutodza matare edu hatisi kuziva sematare maita muri apo kuti mamaudzwa ekedi vakagadzisa matare akawanda ani mazvitaura isati azivi but allright ngatidai tototi pedzi nyaya imimi semhuri zvingaiti here kuti muenda pamweya munobatsirwa dare iri kwete kuti munozvibvuma kana kuzviramba ipfungwa dzangu mungona kuti zvavataura izvi baba vari kutaura panyama kana kuti zvavakataurwa nehama yenyu here kana kuti zvimwe muchibvuma zvimwe muchiramba makazvipira here kana kuti ivo imimi nababa motsvaga mumwe muprofita okuitirai dare handitika saka ayo tinofamba navo tinofamba navo tinofamba navo aiwa mirai hatidai so varume mukuru nzwai baba Innocent baba ana baba tererai kana mukuru inzwai daunyanya kutaurira imimi ngotererai kana imama nyaya iyi zvayakanakira akuru vanguka imboteerai zvikutaurwa nemhepo imboteerai moona pamunodi pamunoperera izvozvo hazvina kuipa kana muchine bhilifu yekuti mhepo imboteerai handi mazinzwa then kana maane chokwadi the door is open chete nokuti aekedi dokwachenesa pamberi pano pamberi pamwari madzibaba endai kumaprofita akaita sei akawanda endai kumaprofita akawanda musanongedzera aekedzana munyatsocheneswa mhepo haingapotiri pamunhu wauya naye mhepo haingapotiri pamunhu wauya naye